Madzibaba Nicholas Zakaria vorwara kuita kunge vachafa. No GD6, no money, no food. Madzibaba Nicholas Zakaria shocking update. Hi guys, welcome to Muslim Celebrity TV. Ndo nyaya iripo, Nicholas Zakaria orwara kuita kunge achafa, asi ari kudedzera kuti musatore zvinhu zvaseweekend mucharombeswa. Onai zvinezvi ndakutambura apa, ndakatengesa zvinhu zvese. Tererai munzwa. Ya ndinoti makadi vatsigiri veKiyama Boys, ndinokutendai neminamato yenyu yekushuvira kuti ndiite zvakanaka mukati mekubatikana kwangu. Iko zvino ndava nani, musanetseke Mwari vari kuita kuti zvifambe. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa namadzibaba Nicholas Zakaria. Tinongoti we wish you speed recovery, asi nyaya iri pakuti vanhu vari kunoitana kuti ngavachengese GD6 ravo vaende kuchipatara vanorapwa, asi there is a close friend kana kuti close relative kana kuti munhu ari padhuze auya achipindura mubvunzo uri kubvunzwa nevanhu achiti iye back from church. Anyway, I have seen comments on madzibaba issue, vanhu vachiti ngavatengese mota yavakapiwa naSeweekend Chivhayo vawane mari yemedication. I'm here to tell you kuti that GD6 yakatengeswa nguva yapfuura iyo at $75,000 vachibva vatenga kalori nebaby quantum neprivate vatenga nebaby private. Zvese izvi hazvina kupfuura $30,000 because zvaiva masecond hand. Mubvunzo wamungatobvunza ndewekuti change yakaenda kupi zvavari kusvika pachikamu chekushaya chikafu. Totataurwa nemunhu ari very close. It means it's a serious case kana kuti issue, nekuti chikafu vari kutochishaya, kana vachitoshaya chikafu which means vari kutotambura, but vakapuhwa mota. Ndozviri kuchema nevanhu kuti seweekend ava vanenge vakaromba, vari kurombesa nevanhu because sei vakatadza kuvatengera mota dzinoita kuti vashandise kumamisha ikoko, because GD6 rinodhura even kusevhisa zvinodhura. Zvitataimona vakatenga kalori, vakatenga nebaby quantum, but zvava zviri masecond hands. So guys, ndo nyaya iripo. Madzibaba Nicholas Zakaria vari kurwara kutanga achafa. Mainzwawo nevidhio vachitaura, but kana mukatotarisa pavidhio you can see kuti munhu is not well. Maybe vakatofoswa kuti vaende, you'll never know, pamwe maybe mari dziri kudyiwa nehama, tisingazivi kuti vana vari kupi. Thank you so much, don't forget to subscribe.